Kusakana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Vadikani vane nyaya dzavo dzavanenge vainadzo kwadzaitikira ikoko, nhamba ndo dzakanzi news tip off idzodzo unokwanisa kutaura neveHadzirare 263. Tinosvika ikoko, tinosvika tichitora nyaya yako sezvairi kwayaitikira. Musi uno takarekodha news kuna baba Emmanuel. Tarekodha news yaive news dzekuti vakashaya mwana mumuchari. Makatarisa vhidhiyo ro riripo panapa this YouTube channel ende vanhu vanga vachida kunzwa saidhi ramai Emmanuel, saidhi ramama vachitaura saidhi ravo kuti zvakamira sei. Mama makadii? Ndiripo hangu, makadii vakomana? Tiripo. Patakauya kuzotora news kuna Dedi, mama vainge vaenda kuchechi saka takazotadza kukurukura navo. Mama, mukakwanisawo kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti zvakafamba sei kuzosvika pakuti mwana ashaike pachipatara chekunoku Chitungwiza. Chinonzi chi? Chitungwiza hospital ndokwakashaikira mwana mumuchari. Munokwanisa kutaura? Makadii henyu mhuri yeZimbabwe? Ndinokwanisa kutaura nyaya yangu. Chakaitika ndechekuti mwana aichema masikati. Saka kumafofo mwana akabva atanga kugomera. Atanga kugomera bva ndaenda paSt Mary's paclinic. Vananzi enda naye kuhospital kuChitungwiza. Ndasvika kuhospital kuChitungwiza. Bva ndaenda pareception, bva ndadhindisa card, bva ndanzi endai naye kuPids. kuPids ndiko kunorapirwa vana. Bva ndaenda kuPids, bva ndasvika paPids, bva ndanzi zvonitengai ningirike kanonzi tumakondera tunoiswa madrip evana, vatenga vaiswa drip oxygen, vaiswa paoxygen. Ngagara akaiswa kuma4. Mama, mwana uyu akaita nguva yakareba sei asingamwi mukaka? Haana kumboita, aitoyamwa mukaka asi ainwa mukaka achiita zvekuita zvekuti aita zvekubvuta mukaka zvinhu zvachigomera mbijana achinwa mukaka aitomwa. Alright. Aitoyamwa mukaka. Ende anga asati amborwara achidaro? Anga asati. Alright, kondinya iye. Saka zvadaro ndo pandikanzi nanesi chitarisawo nemwana wake zvinezvi patamisa oxygen zvachinja mafemero yanga achiita nokuti aigomera. Saka inini ndakuita sei, ndakuenda uchimirira wa6. Pano manesi achauya na6 achaita sei acharapa mwana uyu. Saka wa6 wakazouya kuma7. Wauya kuma7 wakasvika vatora mwana temperature yake iri pa36. Watora mwana uyu temperature, wakadzoka futi vawatanga kuisa mwana, vawanditi kamirai mwana mukaka mukapu, vandakamwira mwana mukaka mukapu, vandatora vawanditi nesi ndipe mukaka wacho nditese ndipe mwana mukaka, vandawapa nesi vatomwa mukaka achitomwa chaizvo mukaka kuti mwana akuita sei ari kuyanwa. Anga kutonyatsa kuyamwa mukaka wake. Saka zvadaro ndipo wakabva watanga kuita sei kuisa tsono. Tsono yaiswa paima? Tsono ikaiswa pauro. Wakaisa tsono pauro. Zvairevei? Makaudzwa? Handina kuziva kuti zvairevei, kana pakadhi wangu asina kunyora kuti chirwere chipi chainge achimumisira tsono. Saka wakamisa tsono pauro watomisa mushonga. Iye nesi? Nesi ainzi nesi Mudarika. Vaisa mushonga? Vaisa mushonga. Mushonga uyu wanga wakanyorwa kunzi chii? Handina kuziva kunyora kuti handisiri ndikaenda kutenga nokuti wakangoya wakaisa wakabaya mwana wakaisa mushonga iwoyo. Tsono iyi yakaita zvekubayiwa, kupreswa? Wakaisa paura. Alright. Saka ndopandikatanga wasati waisa tsono ndikavati sekuru madii kuti mwana musamuise henyu tsono, madii kumubaya direct, kambida kuti se muchimubaya direct. Saka sekuru akabva nditira hasha, vanda iwe unotudzira zvokuita here. Saka panguva iyoyo ndikabva ndapera pawa ndikati saka hapana zvachakwanisa kubvuma. Vanangonyarara vakuita zvavari kuita pamwana. Dhokta akasvika, dhokta akangosvika vaatarisa maziso emwana vata maziso amano ibruchi amene blue eye wakataura chi dhokta vaatogara apa achita se achinyora manotsi. Blue eye. Exactly. Achinyora manotsi akatogara uko. Saka nesi achipedza kuisa tsono wakabva watanga kumutora ropa pasi peguvha 1 2. Zvaitirwei? Makaudzwa kunzi zviri kurevei? Handina kumboudzwa kuti zviri kurevei nokuti handina kukwanisa kuti ndivabvunze nokuti wakanga watanga kundiitira kare hasha. Saka ndikaenda kuita se ndakutya kuti ndiite se ndivabvunze. Alright. Saka zvadaro vatagara. Sekuru ayo ndopo wakazoti muzukuru mwana wako uyu wanga wakamubata tsoka kumakumbo kwake, wakamubata tsoka wakati muzukuru mwana wako uyu ropa rake anenge asisina ropa. Ndikati ropa raenda kupi? Chinga ropa rakanga anaro.
kana muchiti hachisina ropa zvikurevhu watora chigunwe changu bva wachisvina kudai sowanzi uri kuona iwe tikakusvina chigunwe chake ichi chinobuda chiri kubuda ropa asi tikasvina tsoka yemwana kuchigunwe hakuzi kubuda ropa. Mama, sori nekukukatai. Mutoro wakaitwa ropa pamwana pasi peguvhu. Makaonere kwarakaendeswa wandamhino zvakafamba sei? Ropa ndikariona hapana kwarikaendeswa. Wakaisa rimwe racho ringe riri patebhuru yavanesa inogara mabhiro avo. Umwe wacho wakazondichinja pabhedhi ndakaenda pabhedhi namba 5 ndo wakatakura kapepa kanga kanamirwa ropa rimwe rechi2 kanga ari pabhedhi papo. Saka time yatikazoningira mwana ropa riwakaririsa munhu tumwe tumadhiro padenga wachienda korasa bhini ropa randazozoka wakaripamisa sei. Alright, vabata gumbo remwana chichakazoitika vachiti mwana hachisina ropa. Wakati mwana hachisina ropa. Ndikati saka kana muchiti mwana hachisina ropa ndoita sei? Anzi aiwa tikungotaurawo zvedu. Asi next time kana mwana uyu akwanisa 3 years anga anoguvhu hombe. Kana akwanisa 3 years anozotariswa henia. Ndikati kweizvezvi anzi aizvezvi hatariswe henia nokuti ari kurwara. Tatotaura nasekuru ayo tatogara. Nguva ndopakazoya nesi uyo vhaisa chigunwe chake nesu wechikadzi. Nesu vhaisa chigunwe mukanwa akaisa pazasi perurima. Handinoziva kuti aizviitire vabata pasi petsoka pake paManuel. Handinoziva kuti aizviitire. Time ndopavakanditi tiende motenga mushonga wamanyorerwa nadhokta. Ndikaenda kufamasi. Mwana makamusiya imomo? Ndikamusiya imomo. Ndikatoudza amai vangu ari panext wangu ari mwana airwara malaria. Ndikati munitarisiro chi mwana wangu. Ndatomhava ndanzikasika kumhanya waende kotenga mushonga. Chikuva ndikamhanya ndakarambeta 5 minutes. Ndatenga mushonga inotuma kanyeyo. Pandauya nato. Wasvika pawangobaya mwana uyo mushonga uyo wakamisa futi pasi. Nepavakambobaya netsono. Wamisa ipapo. Saka hawana kuita maminutes wakabva watakura mwana uyo kubva pabhedhi yakanga ari kwadhokta. Wamuendesa kwange ndadhimitwa kubhedhi namba 5. Watasvika ikoko vandatevera. Vandatarisa mwana wangu ndikati mwana wangu ziso rake rabuda nei kudai so. Chii? Vandasimudza mwana vandamumisa mumaoko. Vandada kuedza kumumisa mwana mukaka nesirinji yendamusvinira mukaka uye hauchapindi. Akudzosa mukaka. Vandagara ndinzwa mwana akugomera. Ndopandikabvunza amai vangu vari panesi ndikati mwana wangu inzwa zvaari kuita. Ari kuita munhiko. Nokuti munhiko uyu wandimunoziva. Munhiko uyu wekuti kana munhu adya chimwe chinhu chikatonhora anoita munhiko chichi. Ndikumbira kuti mvura tonodziya. Ndite sei ndipe mwana uyu. Pamwe zvinogona kuita sei kudzika. Kana umupati mvura akandomedza mbijana. Asi ndikaona kuti mvura iyi hapana kuyaita sei kwayaenda. Vandagara. Funga ndambogara 5 minutes. Vandatanga kuona achitwasanudza makumbo kudai so. Ndikati mwana anorara akabhenda makumbo. Akutwasanudza makumbo nei? Vandabata nhunha yake iri kutamba. Kufema achifema. Asi hazvina kumboita kana kuti 3 minutes. Nhunha vayangoti vayangonyarara kawani. Iye vayangonyarara kawani. Vatodzora maziso vatovhara. Ndopandikabva ndasumuka ndadedza nesi. Ndikati nesi yamuona zvaita chii? Zvaita mwana wangu haasi kuita sei haachafemi. Nesi uya wakangosumuka. Wabva wamutakura mwana wabva wamuendesa pabhedhi. Wasvika pabhedhi ipapo wadedza sekuru aya watora oxygen wakupomba. Wachipomba ipomba chichubhu changu akabata wachipomba. Sekuru achidzvanya pachest apa. Saka ndikaramba ndikamira ndikavatarisa ndikati sekuru mwana wangu ichi. Ndifunga ndikabvunza kanenge ka3 hawana kundidaira. Kechi 4 ndopa wakatora chiya sekuru apa. Wandita gara apa muzukuru pandagara. Wandita sori muzukuru mwana wako afa. Mama, rega timbomirira ipapo. Mwana pamakatanga kusvika naye pachipatara. Masikati akarapwa. Zvanzi mwana wako aaright. Paakanzi mwana uyu aaright, anga kukwanisa kuyamwa mukaka zvakanaka. Ndopa akaiswa oxygen. Anga asati aiswa tsono. Aitoyamwa anga asikachagumiri. Pakazoya vanorapa na6. Ndopa akatanga kuiswa tsono. Achibayiwa apa pane jekiseni. Paatanga kugomera. Anga asisagomera. Ndozvakazokonzeresa kuti anzi afa. Kana isusu tichikurukura noti masikati mwana akarapwa zvikanzi aaright. And then pakazoya vamwe wakada kuti vanogona kurapa. Pazvakonzeresa amwe maproblems kusvika kunzi zvinzi mwana afa. Alright. Kule havagara vakuudzai kuti mwana afa chii chakazoitika?
Saka kura patime wakandiudza kuti mwana afa, wese wakabva wasuduruka pabhedhi. Mwana wanga anga ari pamberi pebhedhi, ndikagara pachea. Wese wakasuduruka, ndikasara ndikagara ipapo pane mwana ndichichema. Ndifunga ndikaita zve5 minutes, sekuru aibva wadzoka, wanditi muzukuru hande murumu iyo, oita se ochemera murumu. Pandasvika murumu ebva avhara dhoo, ndakuchema ndiri murumu imo. Sekuru mwana makamusiya kunze. Mwana anga atori pabhedhi ipapo. Saka zvadaro sekuru waye ndopa wakazouya nehembe dzemwana dzikaputirirwa patauro. Vanditi muzukuru, hembe dzemwana idzi dzinongedza mubhegi. Iwe wauya uri wega, dai wanga usina, dai wauya nomumwe munhu tingakuburitsa izvozvo uchiita se uchienda kumba apa usiku azviite se tikuburitse. Saka endogara pabhedhi pamwe pane mwana. Ndikagara pabhedhi pamwe pane mwana paya. Mwana anga asisipo. Ndikagara pabhedhi pane mwana. Ndopenge pane kabhodhiro kanoropa kaika. Wakabva watora kabhodhiro kako waenda kokaisa pawakakarongedza. Saka nguva idzodzo dzengu dzakuma3 dzengu dzakuma2-3 ndopa wakauya sekuru achinditi baba wamanu mambowafonera here? Ndikati handina. Baba vanza onekazi mina tiedze kufona foni yavo. Hanzi foni yavo haisi kuita. Tinogona kuvafonera kuma3. Wati zvoni yavo haisi kuita. Saka iwo aiziva kuti mwana ari kurwara. Mu5 o'clock baba wamanu achibva asvika. Vanza ndati ndo baba wamanu sekuru. Hanzi alright, ngawapinde muno. Wakauya wati tuna gogo. Wapinda murumu iyo. Tikaisi tikapinda tikaita 3-4 kuti inini nasekuru na baba wamanu na gogo 3-4. Wanzona story yenyu baba wamanu mwana achita se ashaya. Ndopa wakanzi na baba wamanu ko mwana wacho ari kupi? Ndira kumuona. Noti inini ndikabva kubasa, ndikaenda kubasa ndikamusiya ari right. Saka ndira kumuona kuti mwana wacho kana afada kumuona. Wanokwanisa kuudzwa kuti mwana wanokwanisa kuenda kuona mwana wanzi mwana tamendesa kari kumochari. Chitobuda izvo mutanga kutofambira mapepa. Munodzoka muno mundokudza izvokuita. Neshukwadi wakatiburisa tikaenda. Baba wamwana wakatanga kudzoka wakatanga kufambira mapepa. Wafambira mapepa. Atisati aenda process yese kuzoti mwana kunzi aenda kumochari kana kuti baba wamwana wasainiswa, hapana munhu akasaina. Tese hapana kana munhu akasaina. Emi makapedzera kuona mwana pavakadzide munochemera umu. Muchidzoka mwana anga asisima. Anga asisima. Ndira kuzozwa kuti zvese wakaita vakazvifambisa sei, hapana chandikaziva. Right. Hapana chandikaziva. Saka wati zvonichifambira mapepa, baba wamwana wakafambira mapepa. Iri Sunday. Wachipedza kufambira mapepa kwenguva doko kuma6 vanozona amai wamwana ngwauye nechi mangwana makuseni ngwamuke na7 waone kadhi remwana ari kusikeni no birth record nechitupa chawo. Nokuti mwana wanga asina birth. Chokwadi tikamukira 7 o'clock tikasvika. Pachivhura paofisi pacho. Vatabvunza tikati tisu amai wamanu chichi. Wati zvoni dhokita anosaina mapepa aya asati auya mbumira. Ndifunga tikagara kusvika na11. Tisati taona kana munhu dhokita wacho auya. Kuma past 11 ndopatikazodedzwa kunzi uyai. Ndasvika vatanzi ndipe chitupa chenyu nekadhi remwana nebirth record. Ndikavapa wanyora mubhuku. Wanyora mubhuku wanditi chisaina yapa. Chiendai kurumu yekumochari modhindira. Moenda kunyaradzo motora birth remwana neburial order. Chokwadi tikaenda kungu tikaita izvozvo. Tikapedza 2 o'clock. Ndada kukorekta mwana, takukorekta mwana. Kuti anovigwa. Anovigwa box tawapa. Chigumbeza wakubvunza amai wamanu chigumbeza chake chiri kupi? Ndikati ichi ndinacho ndawapa. Akapinda anotsvaga chitunha zvacho. Pari zvino mwana nyandisi kumuwana. Kati hamuzi kumuwana sei? Chingawana wafa wakafa wari 2. Wakafa wari 2 murumu iyoyo. Same wanga awana wake ini wangu ndichimushaya chirudzi. Uye ngari mudiki namanu muzoti mashaya manu sei? Mudiki achwanika. Mudiki achwanika. Anzi chimira isati siti tukashanda usiku. Pana akashanda usiku akakorekta mwana ndiyari kuziva pakata se pakarongedza mwana. Ndopa akafonerwa mukadzi webvauya. Abvunzwa vanzi zvoni titsvagira tisikuona mwana kuti ukamurongedza pafunga akatsvaga akaita 30 minutes. Zvadaro akabva uya kwatiri muofisi mwangu muno mabhuku yawaishedzera. Vari zvoni asori henyu vabereki nditogona ndaita mistake ndapisa mwana. Vanzi unozopisa mwana iye sei? Iye mwana anga asingafanirwi kupiswa. Iye ngokutaura kuti ngochidedzera bhuku rotuchechi. Uyu mwana anga ari mubhuku rowana wahombe. Mwana anga kura sei? Anga ane 8 months. Anga ari mubhuku rowana wahombe. Saka unozoti mapisa sei mwana iyeyo? Plus bhuku iroro hamuna kuridedzera, madedzera bhuku rotuchechi. Saka unozoti mapisa mwana iyeyo sei? Haana kumboita nguva akabva atotiza nesu akabva enda kogara mutoireti.
achichema ndopakanzi nana sekuru iwe uri kuenda kogara mutori chikuru uya ukurukure nevabereki utaure nyaya yako kuti mwana wamufambisa sei. Ndopakabvunzwa ana sekuru vacho kunzi imimi kana dai anga achida kupisa uyu anonzi Tarendu Tarendu wacho aifanira kuwanika kana dai anga apisa Manu Tarendu aita sei aifanira kuwanika. Tarendu wacho akatopiswa kugara kusvika 22 March. Saka pakatinesa ndokuti iye aizodedzera bhuku mwana uyu akapiswa sei nokuti vanenge akanyorwa kunzi aita sei ari kupiswa uyu anga asina kunzi anyorwa asina kusainirwa nabereki kuti ari kupiswa. Saka wakazokorekta Manu sei. Saka ipapo ndopakabva kuti izvozvo hatichazvikwanisa isusu inenge yanyaya isiri yedu isusu tatangawo makusiyana asi kuziva kuti chii chikaitika. Saka chienda kuvakuru ndofunga tikaenda kuvakuru kwacho ini ndikasara ndikati ini hapana kwandiri kuenda ndikuwaridza muno kana ndichida chitunha chechi2 pana Mario ndichada chitunha chechingani chechi2 ini handisi kuenda mwana wangu ndiri kumuda muno nesu wacho ngauye tipedzerane muno. Nesu yakaramba kusvika 6 o'clock haana kana mbouya. Vanhu vaenda kuno vakuru wanzoni mangwana kuseni na 7 o'clock uyai kuno kumakuseni. Shuwa tikaenda na 7 vakuda kutanga kutaura nyaya yavo vakuru vacho ndati inini ndoda kuti munhu akaita izvo ngauye paground ari kuti akapisa mwana ngauye paground achitaura nyaya yake. Ndopavakati zoni mirai tanga takurwa tichamudeedza vati zoni isu tamudeedza isu tamushedza tikamubvunza nyaya yake haasi kutaura nyaya iri straight nyaya yake kuti tamubvunza kuti iwe ukatora bhuku nopeji ukasimudza bhuku nopeji unati unotonzwa kuti bhuku iri kurema peji harizi kurema saka unozopisa sei mwana iyeyo plus iwewe wakutaura kuti wapisa hausiri iwe unopisa vanhu kuzotaura kuti iwe wati wakorekta hausiri iwe unopisa vana iwe unoona nezvekukorekta vana uchirongedza hausiri iwe unopisa iye basa ukanga wapedza basa na3 iye anopedza basa angaro usiku achipedza na3 6 o'clock unikwakuya vangu. Saka iwe kuti mwana apisa chirungu. Saka isusu tikushaziva kuti nyaya yake iri papi nokuti munhu ano 15 years ari pabasa iye ano 32 years. Ndopatikabvunza kuti kana muchiti 15 years ari pabasa ndopatikati zoni isusu kana ano 15 years pabasa iye ano 32 kureva kuti akapinda basa ano makore mangani uyezve basa rinoitwa makosi kai akazoita makosi acho achizotanga basa rianomahambiri akadii. Saka tikaona kuti izvi kuita sei kuti vhara kwawaitiita ndopatikati zoni inini zvese zvamukutaura izvozvo ndikuda munhu wacho auye paground. Ndopakauya mukadzi uye vati sori henyu madha ndinogona ndikapisa mwana wenyu panguva iyoyo ndikachema ndikamuti izvo ndikuda mwana wangu izvezvi zvako zvakutaura kuti ukapisa mwana wangu ndiri kumuda upise mwana womunhu asina kusainirwa. Ndopakabva pauya masecurity yacho vanzi aiwa mirai zvinogadziriswa mai Manu vandanyarara. Ndopawakazoti vakuru vacho isusu kana ari mushandi wedu tinogona kumudzinga basa kana kumusungisa asi imi takuda kunzwa kwamuri tinogona kubhadharai. Ndikati hamutibhadhari mwana ndiwari kuita sei ini ndikuda mwana pano ndiwati kuda mwana dzanyanya ndichaigona chizvina nomuende kupolisi bhokisi tikavasiyira nechigumbizi chemwana tikasainirana pasi shokwadi tikaenda kupolisi vatasvika vatavhura dhoketi tikavhura dhoketi musi wa8 kubva musi wa8 ku8 9 10 11 vataenda kupolisi musi wa11 vataenda kwamakoni musi wa11 kukoti nyaya yaenda kupinda kukoti ikaperera mapipi yaperera mapipi ndopavakati zoni isi hatina chaji nenyaya ipi iyi nokuti muno muZimbabwe hakusati kwaitika chiitiko chikadaro chokuti munhu ange pangashayiwe mwana muchipatara kana kuti pangashayiwe chitunha hatina chaji yacho. Saka takuda kuti chaji chabva kuMinistry of Health ndovachatiudza kuti tinochifambisa sei kana munhu akadai uyezve vanozotozomutonga nomutongo kuti atongwe nomutongo tichiziva kuti mutongo ukati ichapta ikati. Saka kubva ipapo kusvika izvezvi hapana kana chirikufamba kusvika zvinezvi. Mhuri yeZimbabwe ndofunga manzwa mai Emmanuel vachitaura saidhi ravo ndivo vakaenda nemwana vachida kumurapisa mwana kuzosvika pakuti mwana akazotisiya akafa. But afa kudaro mwana uyuyu havana kuzomuwana zvachose havana kumuviga ari kunzi akapiswa. But kupiswa kwari kunzi akaitwa chokwadi chachona chiri kujambwa chisina kubuda iye nesu wachona ari kuti akapisa mwana ari kunzvenga kutaura kunoko haana kusungwa handi aritoripo pabasa izvezvi aripo pabasa ari kutoshanda haana kusungwa. Zviri kunzi muZimbabwe hamuna mutemo
wakadaro wekuti chitunha chinoshaika kandi chitunha chinobiwa, saka haakwaniswe kutongwa ari kunze nakusungwa, ari kutokondinya kushanda. Vadika ndokumboita zvadofika mucomment section maererano nenyaya iyi. Tapedza kukurukura namai Emmanuel. Zvinorwadza, zvinosiririsa kuti mwana wako enda naye kuchipatara obva afa asi mutumbi hamuna kuuviga. Zvinorwadza. Much love.